Kanaka muri Zimbabwe ndinotenda Mwari nechipo cheupenyu nenyasha nekutirwira nekutigonesa pamusoro penyika yedu yeZimbabwe. Regai ndivhure shoko raMwari ndi Apostle T Muparinga. Regai ndivhure kubva kuna Luke chapter 9 from verse 51. Tichaverenga English version. As the time approached for him to be taken up to heaven, Jesus resolutely set out for Jerusalem, and he sent messengers ahead who went into a Samaritan village to get things ready for him. But the people there did not welcome him because he was heading for Jerusalem. When the disciples James and John saw this, they asked him, "Lord, do you want us to call fire down from heaven to destroy them?" But Jesus turned and rebuked them and said, "What manner of spirit do you have?" And he went to another village. Shoko ratanzwa pano rine chekuita neushumiri hwaKristu Jesu, kuti pane nzvimbo yaasina kugamuchirwa. Iye ari Mwari, iye atumwa naMwari, but vekuSamaria havana kumugamuchira. Zvino vadzidzi vake James and John ndokubva vaita pfungwa yavakakota zvakamboitwa nemurume unonzi Elijah neimwe nguva atadza kugamuchira vanhu vanga vatumwa neumwe mambo, akasheedza moto kubva kudenga. He called down fire upon them, vanhu vakatsva. So this time these guys vari kukota what happened long back before the coming of Christ. It's biblical, zviri mushoko zvavari kuda kuita, nokuti Elijah wakambozviita munhu waMwari, but Jesu ndokubva avarambidza. Jesu ndokubva ati, "What sort of spirit do you have?" Jesu uri kuramba kudeedza moto kuti upise vanhu vemuSamaria. Pano ndinoda kuparidza pamusoro pechinhu chandinoti a wrong spirit, mweya usiwo. Mweya usiwo kazhinji tinofungidzira kuti une vanhu vari kunyika, but dambudziko rapo now in the body of Christ, mukereke, mukunamata Mwari, kune vanhu vane shoko kwaro, vana Jesu chaiye, but vanokorruptwa mafungiro avo, vane matauriro ane chekuita nemweya usiri waMwari. Yet mweya iwo nyange usiri waMwari, vanhu iva vanozvitsigira nekukota mascriptures vachitora zviri mushoko. Kana vachitoita nharo, kana vachitorwa nevanhu unoti aiwa isatenderere, isu hatipikise vanhu, tinoita zviri mushoko. Pano murume unonzi Elijah wakasheedza moto, vanhu vakatsva. This time Jesu ari kufamba naJames and John, vari kuti, "Ishe, hamudi here kuti tisheedze moto kubva kudenga vanhu vatsva?" He rebuked them. Sei Jesu uri kuribuka vanhu ava iye asina kugamuchirwa muSamaria? Mwari une moyo murefu neupenyu hwevanhu. Mwari une hanya, une nyasha neupenyu hwevanhu. Mwari haafarire rufu rwemutadzi. Ane plan yekuzosvika muSamaria. Ukatarisa kubhuku yaJohn chapter 4, Jesu ane nguva yaakazouya patsime akataura nemukadzi vaSamaria. Vanhu vakanodanwa muguta vakauya patsime pana Jesu, vakanzwa vhangeri vakatenda kwariri. Kureva kuti prophetically waiziva kuti vanhu ava vane the right time yavachagamuchira zvinhu izvi. Saka we don't need kuti tisheedze moto vanhu vatsve. Jesu uri kuti, munoziva here the kind of spirit do you have? Kureva kuti vanhu ava vane mweya wedistraction in the time of grace. Vane mweya wokutsondora, vane mweya wokuti kana vamwe vasina kugamuchira zvatiinazvo, havanamati, havasi vatendi, ngavatsve. So we are living such a time munyika unozviona kuti hondo yekunamata haisi kubva kuna Satani mazuva ano. Satani wakushanda nemachechi, wakushanda nevafundisi. Hondo amen. Ukangomira nemwe munhu ukanzwa achipraisa papa wake kana Exactly. prophet wake, ukada kutaurawo zvekwenyu, anonanga zvekwenyu zvisiri izvo, zvekwawo ndizvo izvo. Panofamba zeya pamwe Mwari. Vanhu vanotarisa zvinhu from the mindset of their church, not from the mindset of God. Kereke ikaziva pfungwa yaMwari, we are a family, because what makes family is the blood of Jesus. Ropa rinotiita mhuri. So church denomination, zita rapastor, zvimwe zvese zvatingasiyana izvi is not the main issue. The main issue, we are saved by the blood, and the blood makes family. Saka kana tiri vemhuri imwe muna Kristu Jesu, we must walk in love. So tunofanwa kukopa from him. Mukoma wala chandakadiscover, wese anobuda imwe chechi achinopinda kune imwe, ane chinhu wani chaanoita chiri common. Anoenda neBhayibheri aishandisa kwaaipinda. Yes. Totenda kuti the truth will never change. Shoko raMwari ndiro, but tingori nemadifference nenharo dzatiinadzo. So vanhu mutime atiri havasi kutendeuka, they are just vari kuita matransfer. Yatingati kumunda inonzi crop rotation, kuti paka ombopinda uko akanzwa kuti kwadai, because chiri kumove on these days is not the preaching of the gospel but my testimony. Isu takadanwa kuti tiparidze evangeri. Kupupura kwakanaka, but kupupura kuno create my church members, not my believers. Because munhu akanzwa ndakaitirwa zvakanaka ndiri pachisangano rakati,
anotouya anototi ikoko ndokulast bus stop yangu ndiri kuuya ikoko nokuti vananhingi vakaiterwa zvakanaka. Testimony is good, it edifies people nekusimbisa vanhu kuti Mwari vachiri kuita zvinhu. But chatakadanirwa kunzi vanhu vanzwe is the love of God. Munhu ukarovedzerwa pana Kristu ukaziva zviri muna Mwari, we become a family inofamba with love. Tinova nepatience nevamwe nemwoyo murefu nokuti Mwari une mwoyo murefu. Mwari wakaita mwoyo murefu neni ndiri kutoparidza pana panasi. Ndandisina kudai, kune kwandakabva, kune zvandakararama, kune zvandaita, but Mwari vakava so patient enough kusvika ndatendeuka. Nhasi ndakuparidza panapa nekuda kwekuti Mwari vane mwoyo murefu. Dai mwe munhu akandoona pamazuva aya ane spirit ya James and John vaisheedza moto nekuti taita zvinokoka moto sheshe, but Mwari uyu une nyasha. So there are times yekuti vanhu muchechi vamo but ndo vari kusheedzera vamwe moto. Munguva ya Kristu vari kusheedzera vanhu moto. Munguva ya Jesu vakangoona kuti zvavo hazvina ipapapa Jesu wacho ndiye asiri kugamuchirwa. Bhaibheri rabuda pachena kuti they did not accept him kuti apinde muguta ravo, but une rudo navo, unovada, une patience navo, unoziva kuti mwaka wakafanira nguva ikakwana I'll win the town. Philip wakaenda kuSamaria akaparidza Jesu, vanhu vakagamuchira. But on this note vanhu vari kumboramba Jesu iyeyo, kureva kuti Mwari unoziva nguva nevanhu, une patience neupenyu hwevanhu. Saka dambudziko redu ratanaro mazuva ano, we are driven nechurch mindset, hatina the kingdom mindset. Pfungwa yeumambo hwaMwari yakatama matiri. Tiri kusheedzerana moto. Pese pane munhu asingatende zvamunotenda kuchechi kwenyu, anotoona sekunge wakarasika hauna Mwari. Mweya uyo Elijah rega ashedze moto, mweya wanga wakamubata nokuti nemwengu ari paMount Carmel. Anoti Mwari ndini ndega muprofita ndasara. Mwari ndokubva vamuzivisa kuti aiwa ndine maprofita mazhinji asina kupfugamira Bhaari. Vari kutofidwa naObhedhaya vakawanda mumapako. Sa Elijah une pfungwa yekuti kana vanhu vasina kundijoina pahondo yadakaita paMount Carmel, ndini ndega mutendi ndasara. But Mwari une vamwe vanhu even vasina kujoina Elijah. Mwari unovaziva. And ndinofara sometimes I love to give people examples. Munozviona here munhu wacho kuti ini ndakambogara kukwekwe. Kana kukwekwe ndakamboita mwana, ndauya kuno kuHarare ndorora adzimai vandinawo ndo vane vana vaviri. Tikabvunzwa kunzi mudhara mune vana vangani? Pamberi pevana vangu ndinoti 3. Vana vangu nekuti havazive mumwe wavo vanoti aiwa dedi musari vanhu nhema 3.2. Indau yekuti you don't know the mind of the father. Vanhu tikaziva pfungwa yababa. Saka even pa the Lord's prayer tinoti baba vedu vari kudenga. Patinoti vedu, it's not a selfish centered statement. Rine chekuita nevamwe. Baba vedu kurati takawanda vana vemudhara yeyo. Tinongangodaro tisingazivane, but takatowanda because ndi baba vedu kwete baba vangu. Even pakuti tipewo chingwa chedu kwete changu. Kurati tine need takawanda as a family. So I'm standing on the gap of my brothers. Saka namwe iripo chete, we are not standing on the gap as brothers. Tiri kushedza moto. We are living times yekuti kurwa kwedu kwakawandira mchurch than outside. Muchaona kuti nyika ichatadza kutendeuka because the church is fighting. Nyika ichatadza kupona nekuti hondo iri kumachechi, hondo iri pavatendi yakaoma. Vhangeri reumambo, vhangeri raKristu harisati racentered mwana dzevanhu. Vanhu they are driven nemainterest avo. Saka muchaona kuti vanhu shoko vanaro, but the manner of spirit iri kuoperata muvanhu. Sometimes the spirit of jealousy. Let me be open enough. Munhu waMwari ini ndakadanawo naMwari. Ndine pfungwa dzangu dzinoshanda. Zvekuti ndikasanamata kuti Mwari bvisai mafungire angu mundipe mafungire enyu, ndinogona kuriparidza maringe zvandinofunga. Rinenge rava corrupted maringe madoctrines kwandakarerwa kwandakabva nako. Isi takarerwa muzvitendero zvekuti zvaishora zvimwe zvitendero. Vabereki vedu vaitotudza pachena kuti mwanangu chechi yakati hainamati. Kwete kuti vanzwa Mwari, ndo research yavakaita. So there are times yekuti we are driven in observation ya pastor ne research yavamwe vanhu nekusatendana kwedzimwe church nekudii. Saka izvozvo manje ukasatenda kuti mweya waMwari uve pamusoro pako, uve kingdom mindset, you judge people according to the standards of church, not according to the mind of the father. Pfungwa ya Jesu apa haisi yekushedza moto, but ari kufamba netimu rinoita zvemoto. Iri boys riri serious, harina fun. Ukangosangawirira neprogram dzavo moto. VaSamaria nemaJudha vanga vasingadyidzani. Jesu waberekerwa kusaidi revaJudha, but ane mission towards to save Samaritans. But already vanhu you are on the ground, havawirirani havapindirani, but Mwari wacho unovada, une nyasha nawo, unotoda kuti vapone. Sa uchaona kuti Mwari unogona kuuya pakati pedu, but pakati pedu tagara takamakana. Satete akuda kuti Mwari ave kusaidi kwangu
timake rimwe group. Yes, saka Jesu akangoda vaSamaria, vadzidzi vake vachamusepuraiza kuti mudhara aiwa vanhu ngavatsva. Kudenga kusati kwaendwa, kutongwa vanhu asati vatongwa, but vadzidzi vakutotonga vamwe vanhu panyika chaipo. Munhu ari suppose kunotsvira kugehena angada kutsvirwa panyika. Ndokuti panyika panopiswa munhu. Usati watomboenda kugehena unofanira kugara watotsva because hausi kuira neprogram dzavamwe vanhu. Saka Jesu unotsura pane nguva yekuti Mwari dai atitsura, dai Mwari atirwira. Ndambotaura kustreet masikati ndikati, isu vashumiri, we grow by learning, we don't grow by preaching. Hatikure pakunamata nokuti tinoparidza, tinokura nokuti tinodzidza. Wese anonamata, we grow by learning. So we need to learn from others. We need to appreciate others. Ungangodaro une zvizhinji but hauna zvese. More does not mean all. So there are times that kune vanhu vaziva zvakawanda but kwete zvese. So there are times that tine kupokana, tine kunetsana because we carry a church mindset. Tine madoctrines nepfungwa dzekwatinopinda kwete dzeakatipinda wacho. Nokuti akatipinda wacho ane moyo murefu. Ipapa Jesu, munoziva kuti scripture Jesu unosvika paanoudza vadzidzi vake ukaenda pamagospels iwaya, pane text inoti subject inoti the good Samaritan. Yet the Samaritans were not regarded as good guys according to men's standards. Nokuti vaJudha vaitotora vaSamaria sembwa sevanhu vekure chaivo, but Jesu anoti kune muSamaria akanaka. Kurati pamberi paMwari kune vanhu vakanakira Mwari vasina kunakira isusu. Saka nyaya yedu ndeyekunamata nekutsvaka pfungwa yaMwari kuti tigone kubatirana nezvinodiwa naMwari. Nokuti kune vanhu vanotodiwa naMwari nhasi vatisingadi. Ende vanhu vakudenga tichanetsana because kudenga kune chaos. Botimu rataida kuti riche panapa rimwe riri kunopinda. Tikasadzidzira rudo tiri patight, tiri pama1 because kudenga kune nyaya. Just imagine Jesu unoti kune imwe mbavha pamuchinjikwa tichange tiri tese kuparadiso. Ko vakavharwa nemukomana iye, vakanosangana naye, vakabirwa. Nyaya ndofunga yakasara ichita noise muJerusalem kuti iyo mufesi akakuvhara laptop akatoenda. Osa vanhu vakasara kuti asaka Jesu achitofunga asi serious kana kuti asi Mwari chai because haangatakure mbavha. That's the love of God. Because isu tine pataikanya tikaponeswa, but nhasi ari kukanya tinoda kuti atsve. Yes, so iwo wakatomboponeswa. Ndinozvitenda kuti shoko rinoti suffer not a witch to live. But unoona kuti dai vhangeri rakatanga kudhara, dzimwe nguva dai usina kuberekwa kuti uberekwa kupa mwairo. Wakatopona kuti kune vakarisiya vhangeri iro kuti usarega muroya ichirarama, nokuti iwo baba wako pamwe vairoya. Saka dai vakatourayiwa zvakatanga kudhara izvozvo, dai usipo. Saka takuda Jesu unoponesa nyangwe vanoroya. Ndakuda Kristu unoponesa, nokuti umwe uroyika hausi wekutsvaga. Kuberekwa mazviri, kuinitiatwa, munhu ongorerwa ari mazviri. Saka iyeyo manje tiringomujaja kuti anoroya ngafe, yet haazvide but zviri mari. Some things are spiritual driven muvanhu, zvekuti tikasava patient neupenyu hwavamwe vanhu, tiri kujaja vanhu vari kurarama upenyu hwavasingade. Munoziva munhu waMwari kuti chifeve hachidi kufeva. Why? Nokuti ukasangana nacho masikati wakati wakadiko chifeve inoisa andojamuka hazvidi. Mbavha kwangoti ko tsotsi wakadi hako anonzwa kunyadziswa. Why zvinonyadzisa hazvide? It's a spiritual thing. Saka rimwe dambudziko ratakaita nawo especially sivavhangeri ratadzisa vanhu kupona nderekuti takapa vanhu condition yekuti siyai zvakaipa munamati, which is wrong. Let me surprise nyika ipapa vazhinji havazvinzwisei. Vanhu havasiye zvakaipa kuti vauye kuzonamata. Vanhu vanouya kuzonamata Mwari ane simba rekuvasisa zvakaipa, nokuti chivi chine simba. On a personal level, good thinking haikupe righteousness, good thinking haikuite mutsvene, good thinking haikusise zvakaipa. Isu mazuva ataitoita zvakaipa taitofungawo zvakanaka. Uri ikoko waitoti ndoke kupedzisira handidzoke futi. But chinhu chemweya is spiritual driven chiri mumunhu. Saka hapashandi good thinking. Saka munhu haasiye zvakaipa kuti anamate. Munhu anouya kuzonamata Mwari ane simba rekumusisa zvakaipa. Peter chaiye akasvika muGetsemani muministry yaJesu. Almost Jesu akutopedza ministry pa 3 years dzake. Peter anga ine bhemba. Mamacheti waya haana kutanga izvezvi kai. Kwana pastor angwani macheti rawa kuti chechi yekwakurisa. Aibvisa nzeve. Peter ajaidze ukangoita zvisirizo unodonha nzeve mukereke. So ukona kuti gengare mamacheti raririko. But Jesu akaita murefu naro. Izvezvi kunada kuti moto udzikire kutimu remambanjeti. Yeti Peter aitofambwa naye naJesu ane rimwe rake bhemba pasaidi.
Mwari vakamuitira mwoyo murefu kusvika aponeswa. We need to know the mind of the father. Pfungwa yababa ngaizikanwe. Madifference atinawo pamachechi nekudi haisi nyaya. What makes a family is the blood. Ini vana vangu vane mazita akasiyana. Mumwe anonzi Rutendo, mumwe anonzi Naomi. Chinoita kuti varambe vakabatana senemu. Chinoita kuti varambe vakabatana is the blood. Imhuri imwe chete. Saka denomination zita rayo nekudi kuzoti haisi nyaya. Toda kutsvaga pfungwa yababa. Muchaona kuti chapedzera takuita upenyu hwana prodigal son wekuti mumwe akaenda akanoita zvaakaita akadzoka. Asina kubvira aenda. Aida kuti baba vatonge uise kufunga kwake. Yeti baba vakatonga nerudo rwavo. Vakati mwana wangu anga akafa adzoka. Anga akarasika awanikwa. But uyu ari pamba ari kuti aiwa rekodi yake ndinayo. Akadya mari nezvifeve. Muri kuona kuti akasara pamba uyu aitresa rekodi yekuti mufana ari kufambisa sei mari dzake. Because aiziva sei kuti ari kudya mari nezvifeve. Ane vanhu vaituma kunospaya. Kuti onai kuti mufana wangu akabva. Sati nevanhu vari uya anoita nezvei hasi munhu waMwari akazodaisawo hazvisirizvo akazodaisawo hazvisirizvo. Yeti baba vane rudo rwekutoponesa type iyoyo. Moza chiri chinonzi nyasha chiri stubborn. Munhu akakuvhara anopona. Nekuti kuti ritonzi gospel ka I good news. Good news to the prostitute, good news to a thief, good news kumunhu akakuita rafu. Azvichinje ndo vhangeri racho iroro. Saka kureva kuti iwe you need to know the mind of the father. Ziva pfungwa yababa. Baba hasoda kunaisa moto panyika. Aiwa heo iriko handizvirambe. But opportunity yekuexway paheo iriko, the door is still open. Ropa rakadeuka paCalvary. Munhu ngaatsvake Kristu aponeswe. Denomination ini chandotonzwisisa Mwari hana problem nemachechi kuti awanda. Angatoita problem nekuwanda kwedzidziso isiriyo. Nokuti chechi yedu isusu kakuGermany haiko. Saka ndikati yedu ndo iri correct ndo muna Mwari. Vanhu vakuti suppose totore mavisa. Exactly. Vantu ndo kune chaiyo. Saka Mwari unodana vanhu. Makereke is not a main issue. Now a true doctrine, the right gospel. That's true. Paulo waita akanyora tsamba kumachechi. Ainyora kuEfeso kuaKorinde. Hakuna tsamba yaakanyora achiti budai kuEfeso muri kuvharwa. Chechi chaiyo iri paKorinde. Munongopiwa zvokwadi muri kuKorinde. Zvokwadi muri kuEfeso. Tsamba yenyu kuvaGaratia. Hakuna tsamba inokudzingai kuvaGaratia. Kune tsamba inodzinga hunhu husina kunaka husingadiwe naMwari muri kuEfeso. Saka chechi imwe neimwe is not an issue. Mumwe akatoti adzawanda saka ndichazondopinda ipi. Ndikati imwe yakusanamata nokuti padzai vashoma anga asingapinde futi. Munhu yanda kubvunzwa kuti padzai vashoma maibata muri kupi. Nekuti dzaimbo vashoma. Iye ari kudzawanda handisina kwekupinda. Aiwa dzikatowanda watone opportunity yekuti haufaniri kushayiwa yako. Yes. So dambudziko riripo nawo nderekuti tine vhangeri remoto. Vhangeri redu rakawandira pakuti dai moto waburuka paSamaria. Nekuti isitiri maJudha. Isine maSamaria atipindirani. But Mwari wedu rudo. God is love. Mwari rudo. Rudo rwaMwari rwakasiyana nerwevanhu. Munhu hana kusika munhu. Hakuna munhu anofira munhu. Kuenda paCalvary kuenda pamuchinjikwa kunofira munhu. Ini handizvigoni. Kuti izvezvi ndifire Zimbabwe handikwanise ndine mhuri. Ndinofunga vana vangu first. Vanosara nani ndafira imi makumana. Saka kana kusina munhu anogona kufira munhu. Ngatitendei muna Kristu wakafira tese. Une nyasha dzekuti dzikinura. Ngatizivei his mind. Nokuti kana aine pfungwa yekuziva kuti Samaria inopona chete. Ko iwe ndiwani unoburitsira wamwe moto. Iwo chaunoda kuti moto udzike chi. Saka Jesu akataiwa imimi vakomana muneni muna Jesu chaiye kureva iye shoko. But chamusina the manner of spirit imamuri ndo ari mutadza kudisena. Unopareta une mweya usiriyo. Munoza Acts chapter 16 verse 17. I'll read. This girl followed Paul and the rest of us shouting, "These men are servants of the Most High God who are telling you the way to be saved." She kept telling them this for many days. Finally Paul became troubled. And he turned and said to the spirit, "In the name of Jesus, I command you out of her." At that moment, the spirit left her. Murikone mukoma ola kuti vhangeri yatoro nemusikana nderichokwadi po muranda waMwari. Aiparidza zvokwadi kuti vanhu vapone. But Paulo zvanzi wakatuka mweya. Kuti message was correct, but the spirit behind was wrong. So there are times yekuti munhu ari kutaura vhangeri chairo, but mweya uri kumusunda. Tine maagenda ari different. Ndinogona kusundwa the love of money. Ndikakota mascripture ndikaparidza Jesu chaiye. But chiri kunyanya ndisunda kuri kubroka.
but ndinokuvanza nemascriptures zvekuti vanhu vasati vamachuwa mukuandastenda vanonyatsokunzwa munhu waMwari chaiye munhu waMwari but the manner of the spirit. Saka Bible richiti nzverai mweya kwete kunzvera message pakunzvera message iri correct ka nokuti inzwai ka musikana ari kutoti hanzi ava varanda vaJehovha zvechokwadi po waisevha Mwari hanzi vateererei vari kuparidza ruponesi but mweya uchina kuti vanhu saka pocha akaisa message paside ndokuisa mweya ndokuona kuti uyu mweya kauyu une hidden hausiriwo chokwadi ndicho tiri kuparidza Kristu but mweya saka pane pamba kuti Bhaibheri riri kuvhurwa but handei pamweya hausiriwo saka zvemweya zvinonzverwawo nemweya kune vanhu vane mweya weruvengo jealous zvekuti every scripture anoparidza achitondera mumufundisi ka mweya chiri kumutuma ijealous haisi kuda kukorekta nokuti mweya wokuda kukorekta unopfeka rudo hakuna anoramba kutsurwa I'm sure ndakambopa this kind of a clip hakuna anoramba kutsurwa but munhu unoramba matsuriro just imagine wasangana nemunhu ari kusvita fodya inokuwadza mapapu but osvika nemessage kuti kusafundawo munoora mapapu anokudza ndangu kwete kuti chake kuda kuti aoraiwa haasi kuda mapapu akaora but your approach haina wisdom haina respect even kune vanhu vanogona kuva wrong but kana ari munhu mukuru izvo zvazvichinji chishona chinoti mukuru haangaigari pfundi mukuru akaita wrong unomaprocha semunhu mukuru haaite mwana mudiki nokuti atadza saka ndodambudziko ratiinaro manje kuti hatigone kunzvera the spirit nokuti zvekunamata Mwari ndezvemweya hazvisi mucommon sense level zviri muspiritual level saka Bhaibheri rati po akatuka mweya kwete musikana we tine vanhu vanotuka vanhu nokuti havanzvere mweya he rebuked the spirit not the girl even not the message but the spirit behind kureva kuti kana taa vanhu vanonzvera mweya tinodrivwa the right spirit we don't speak negative against others we rebuke the spirit iri negatively in them saka dambudziko ratiinaro manje kana ndine spirit of jealousy ndinogona kutotora Bhaibheri ndikaparidza ndikatonderawo muwanhu mukatoona zveshuwa kuti ari kuvhura bhuku murume uyu atenderere anobva avhurira chaipo hongu ndavaexposa ndavavhurira chaipo but am I being driven by the right spirit which is the spirit of love and the spirit of God nokuti munhu wese wandakamaka nhasi ari wrong nhasi he can still be saved akasangana nevhangeri raMwari anoponeswa Pauro ane vanhu akashungurudza kereke but akanyora 3/4 of the New Testament zvekuti mumwe akasvika kudenga achipopota kuti takatadza kunamata pana aitirova uko ainzi Sauro Mwari unotoshamisika nokuti kana munhu aambonasi chasvika chitsva Mwari anotomuti chigara apa undiratidzai kurova ukatadza kunamata Pauro pfacha onzi touch not muzodziwa uri kutobata akakorinde izvezvi wauri kubata hachabatwa kureva kuti munhu hajajwe nokuti atadza kunzwa iwewe James and John mukasagamuchirwa imimi Jesu uchagamuchirwa pana John chapter 4 mukadzi weSamaria unomhanya muguta Samaria inopona Philip uchatumwa kuSamaria Samaria inopona moyo murefu ipfungwa yaMwari the mind of God inokosha nyika ngaizive pfungwa ainoti nemachechi edu but Bhaibheri redu iwanika ndo mune mind yaMwari and the problem ndeyekuti usakasika kuvhura Bhaibheri mweya mutsvene asina kukuvhura kunzwisisa nokuti muranda wakanda asairiverenga asinganzwi Mwari vakatonzwa kuti kuverenga but hazvinzwike saka mweya wokusanzwa utatise munhu kuverenga mweya wokusanzwa unoriverenga ukatoshumirawo unoshumira sezvawanzwa but iera nokuti tinofanira kushumira sezvaanotaura sezvaanotiudza iye kushumira kutaura pfungwa yaMwari kwete kuedza kuexplaina pfungwa dzako pashoko raMwari kutaura pfungwa yaMwari saka muchiona scripture ikavhurwa tinobva tavhara Bhaibheri totanga taakuda kuti Mwari vachitipa message nokuti zvataverenga haisiriwo nyaya madimikira pane zvakavanzwa panoda kutsanangurwa tichitungamirwa nemweya waMwari saka mweya waMwari une rudo Bhaibheri rangu rinoti kuvaEfeso shoko raMwari is like a double edged sword rinocheka ikoko nekunoko double edged ukaona ndaparidza rinocheka ikoko Niko racheka futi but ukaona rangocheka ikoko chete risingacheke kunoko harisi rekumusoro nderemumusoro nokuti remumusoro rinocheka maenemies ako chete vhangeri remumusoro rinodhila nemaenemies chete but rekumusoro rinoshanda neupenyu hwako neniwo munhu waMwari ndoda kupona neniwo ndine nyaya dzangu ndinotodawo Mwari ndinoda nyasha saka dambudziko riripo nderekuti ukazviona right unoburutsa moto
because tonzoka zvinzi touch not the anointed ones unopaita sei manje munhu waMwari uyu ari kurova vhangeri remumusoro chinoitwa munhu washe panotsvagwa nyasha newisdom sezvakaitwa neprofita anonzi Nathaniel. Nathani wakatumwa naMwari kuna David aita upombwe haana kunomira pamberi pepalasi akati upombwe hwese uyu matadzira Mwari haana kumexposa to that level but akaenda akanoti mambo mudunhu menyu mune munhu ashanyirwa nehama but ndokubva anotora 1 mombe 1 mbudzi yemumwe munhu akauraya iye aine dzakawanda. David akasumuka nehasha zvikanzi hazviitwe mudunhu rangu munhu iye anofanirwa kufa. Nathani ndokubva ati ndimi matora mukadzi waUria. Bhabha roti David wakawira pasi ukazvidemba pamberi paJehovha. Wisdom and love zvinodriva munhu repentance. Kunyadzisa kunoita kuti munhu ajustify. Vamwe vanhu vari kujustify zvinhu nokuti vari kutukwa havasi kutsurwa. Pakutsurwa apa anenge ari matuko. Aiwa kuexposa nyika yese ngaizive kuti ari wrong. Akatadza kuparidza. Akakundikana hazvisiri izvo shoko harireve izvozvo. Kusvika palevhe yekutoti aiwa haasi munhu waMwari. Munhu anogona kunge ari munhu waMwari but ari kuita zvisiri izvo. Zvafanira mupurisa akakuvhara harisi tsotsi wavharwa naofisa. Usvike pasentral wachiti matsotsi aya unoti ofisa vandinyudza unobuda upa unototaura ndozvaari why nokuti inozopuruvwa kumatare kuti wabirwa zveshuwa nokuti ungangodaro wangoaccuse munhu. So there are times yekuti munhu ari munhu waMwari but pane nyaya dziripo. Munoziva munhu waMwari ingoti nguva dziri kumhanya tafara nemaminitsi matatu chaiyo asi ndinoziva kuti munhu waMwari tinenge tinawo pane zvakaita musi wechipiri tinotevera icho vanenge vari pano nguva dzimwe chetedzo musavapotsa apotsa Muparinga kubva nengwa za 5:30 kusvika 6 o'clock regai tivape mukana kuti vachatsoita repo apo shoko ravo. Tinotenda. So dambudziko naombe iripo is knowing the mind of the Father, kuziva pfungwa yaMwari. Pfungwa yaMwari ndi Jesu chirudo rwakaunzwa naMwari panyika kuti vanhu vaponeswe. So tikatangira pa the love of God we operate as a family. Tikatangira pakukoshesa ropa rakadeuka paKalvari kuti harina kudeukira machechi rakadeukira nyika kuti iponeswe. Saka wese ari kunyika ari kurarama musystem yenyika anoqualifya kuwana ruponeso rwaKristu. So on that level tikaparidza pfungwa yaMwari nyika yapona. Tava nerudo kana vanhu vanotsurika. Munhu anotsurika murudo haanetsi anogamuchira nokuti chaanotanga kuona rudo kuti kudiwa hakusi kumakwa. Sa nyaya hombe nyika yeZimbabwe, nyaya hombe hama dzangu kuziva pfungwa yaBaba tinopona. Kurarama pakuziva rudo rwaMwari unoita kuti tive neumwe. Tinoda kutenda zvikuru apostle wanda kubata vanokubata ipapi. Vanondibata ndinoparidza street kuna First and also ndiri live on Facebook. I'm also on YouTube but Harare First Street na 5 Maneru we are always there. Kana kuchurch is Sunday 1 o'clock to 5 p.m. 140 Chinoi Street na Albion Church Embers of God is Grace. Tinopinda maskati so that kana wabva uchida kuuya just to visit you can pay a visit. Yes, tiripo every Sunday. Munga de kupa iri namba dzino kana kubatai. Zvakanaka chaizvo.